yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekuvhakaita tiri kuitika matimana ose nyika ino rega indirive ndichitizvo kwagutu sorry ndakandati kwagutu muri yeZimbabwe ndiye kuplumtree nyaya yekuplumtree ndiye kudai vanhu pane mwanakomana ativa nestendi yake ativa nemusha wake aya kutogara kumba kwake iye nemukadzi wake akabva aita mukadzi wepiri aita mukadzi wepiri akamutora nenzira yokumitisana ndobva touya pamba ende mukadzi uyu akazvitakura mukati mekugara mukati mekunzwisana kuti zvakamira sei nemukadzi uyu vanenge vanga vari vanhu vari kuziva kuti vanenge vari kupesana pamatauriro pamusoro pekuti izvo vaiti vakabvunzana mwedzi kubva mwisi wavakatanga kuzivana semurume nemukadzi kusvikira apa vaiona sekuti mwedzi iyi inenge iri kusiyana right asi murume tauro akatora ndeyekuti inini panapa ndichakudi kana pari papa vangu ibva pano nekuti zvauri kutaura hazvisi kuenderana neni mwanasikana achibva aendeswa kumba kwavo aendeswa kumba kwavo vehukama vachibva vaenda kwaMambo vaenda kwaMambo nekunoripoта nyaya izvi Mambo ndokutuma zvikonzi kumba kwemurume uyu kuti iwewe ukatora mwana wevanhu ukamukanganisa ukamupa pamuviri nhasi uno wakuramba sei uchiramba iwe usina mumwe munhu wakamubata naye zvemazuva izvo zvinoda michina ndio zvinoongorora kwete zvauri kuita isu tichakutonga chete kuti izvo wakanganisa vane vanhu murume wandiri kutaura nezvake uyu ahana mombe ahana mbudzi asi anogona kutaura zvekudiwa chimwe nemadzimai nemukadzi wake mumba vanowirirana asi zvazoitika ndezvekuti mapurisa ekwaMambo kana kuti vakaitirwa mwana uyu kukanganisirwa mwana uyu mapurisa ekwaMambo akabva aona ashayiwa chinhu kuti pamba pemurume hachina chinhu akabva aenda kumba kwababa wemurume uyu babavo vanoti vaine vamwe vana vanogona kuita 3 vavari kuendesa kuchikoro uyu mukuru akatoroora ativa nemusha wake ende nemukadzi wake mukuru atori nemwana 1 baba ndokuenda kumba kwemurume uyu anova ndo baba wemukomana akamitisa uyu ndobva wapinda mudanga ndokutora madhonza ari kuenda kuita iwo 3 zvichinzi 2 dziri kuenda kumwanasikana uyu akakanganiswa 1 ichaenda kwaMambo right yaenda kudaro Mambo vakazoenda kwa murume uyu anova ndiwe pamba apa achisvika pamba akatonzwa kuti mombe dzatorwa dzaenda kwaMambo baba vanoshidzira mashoko ekuti nhai Mambo kana mombe ichibva mune rimwe bhuku ichienda mune rimwe bhuku zvinoda mapurisa zvinoda vakomana vekudhibha vana handisi vanonzi vanani vanoita zvekukliya mombe nekuti kana ichibva mombe ichibva pane rimwe dhipi ichienda pane rimwe dhipi rofanira kuchinjwa uye zve kuti mombe yabviswa mubhuku yakuenda mubhuku remumwe munhu makatora mombe yangu ndisipo ndokubva maenda nayo ndokubva madzipa vanhu akakliya mombe ndiani kubva muzita rangu chienda kwamuri kuenda zviri kureva kuti imimi neni mudanga rangu ramapinda hariziro danga remunhu wacho tomboti dai ari mwana kunyange akaroora achigara pamba pangu mungadai matari kugara panapa saka ndini ndiri kuona zvese mwana uyu akatoroora atori nemukadzi wake akutogara kumba kwake uyu atori mukadzi wechituru zvakare kureva kuti ndibaba vakazvimirira wai mauya kuzotora mombe mudanga mangu right zvikanzi kudini naMambo Mambo anoshevedzera kuti mwana wenyu kana asina chiro zvinofanira kurwadza ropa racho rese ndobva atora mombe payakatorwa mukoma KB dzakabva dzaenda dziri 2 mombe idzi dzakanetsa murodhi kutinha kuenda kusvikira dzadzoka muri yeZimbabwe kwakaenda mombe i14 kilometers mombe zuva rekutanga dzakatiza dzikadzoka dzadzoka mukadzi wepamba akatizvo dai mabvisa mombe dzipano kuti dzichatorwa baba wepamba akati handibvisi mombe yangu nekuti mombe dzangu dziri kudzoka nenyaya yekuti handina chitema handina chatakatadzira vanhu ende handina mhosva kana mwana wemunhu wandakamitisa right ndokubva dzadzoka pamba ndokuuya zvakare mapurisa ekwaMambo but pavakauya vakatouya vari vanhu vakakwana vachitoziva kuti kwatiri kuendako tinogona kurwiswa asi havana kurwisa ndikutora Mambo ndovachivadzokera vadzokera kudaro mombe chibva dzatanga chituhwa mombe dzakatiza 3 times mukoma KB dzichidzoka kumba kechi 4 pakatiza mombe baba ava vepamba pakatirwa mombe vakabva vatuma vakomana vekutsvaga vakomana kuti tiri busy tiri kukumbira vanhu vanotindira mombe nekuti kunyange dzashayikwa tinotoziva kuti pane kwadziri vakatouya vachitofamba zvinyoronyoro vachiziva kuti dzadzokera kumba ende vaine simba rekwaMambo pavakasvika vachinotora mombe vakomana ava vanga varipo 3 ava vachisiri vana vemene vokutora mombe wekumba kwakamitiswa munhu panga paine 1 mukomana wekumba kwakaita sei kwakatorwa wekumba kwakamitiswa mwana ne2 vatsvaga kuti vaperekedze mukomana uyu kunotora mombe kudanga kuya kuna baba vakamitisa mwana vakomana pavakaenda kunotora mombe ndobva vatinda mombe vachiuya vachibva vakudzokera mukoma KB
It's about 2 kilometers kuti vakunosvika Mumba. 1 chomwezi ranga riripopo ndokubva rangu 10 rakandinanga pamukomana 1 ndokudhuma munhu ndokutanga kutsika-tsika ichisanyanga mukoma KB ichisimudza kuti mudenga kudai ichikaenda pasi ichikaya munhu nenyanga ichikaenda pasi kusvika munhu afa. Vanakomana vaviri ava mukutiza vachimhanya kuenda pamishenga iri padhuze vachiti hatisiri kukwanisa kumhanya nokuti Mombe ikatunga munhu inosimudza musoro kudai kutarisa vamwe ava kuti hakuna ari kuuya here. Ichibuda furo Mombe ichitunga munhu kusvikira munhu vanhu pavakatozouya vakatoendapo ende Mombe zvakaita mukoma KB yakati ichipedza kutunga munhu ndokubva yafamba about 500 meters kubva paitungira munhu ndokubva yasvika ichibva yazembera pamuti. Isati yazembera pamuti yakataka kutunga churu ichitunga churu munoziva zvinoti kana mvura yakanaya zviru zvichisimuka paya zvemajuru Mombe dzinogona kusvika ipapo zvichitambamura mhuru zichiisa nyanga zichitunga chisimudza ivhu ndozvaikasvika pachuru ichiita kudaro ndobva yaenda pane umwe muti muwere padhuze ndokubva yazembera muti. Yazembera muti vanhu vakatozona ichiita zvekudonha vachisvika ipapo vachiona Mombe yakatofa iyo pachayo yange yatofa. Mwana kuzvakara chinotarisa achibva wanikwa afa nyaya ndobva yaiswa kumapurisa munhu achibva yaiswa kumochari. So kutaura kuno kwatiri kuita Mombe 1 yakasara ichibva yaita 2 days isingaonekwe ndokubva yazoonekwa yadzokera zvakare kumba ndobva vatumira shoko kuti Mombe yenyu iri kuno. Vakatumira shoko ndivo vabereki vane mwanakomana akamitisa. Ya vekutora zvakanzizvo Mombe yenyu iri kuno. But pavari kutumirwa shoko vave nemazuva avasati vaita sei vatora Mombe yavo kusvika baba yaenda kwaSabhuku handidi zvinozondinetsa. Mombe yangu yakatorwa ikaendeswa kwaMambo ikapiwa murume uyu kuti mwana wangu akamitisa. Nhasi uno Mombe yadzoka handidi kuzopiwa mhosi kunzi ndakapa Mombe yemunhu ngavai vatore chi Mombe yavo. Mombe yavo vachada kutora vari kuisiya. Asi kune vanoziva nyaya kana dzichitongwa tinoziziva kuti akaba anosungwa nekupika nekuba kwake zvichienderana nezera rake. Aita rape case ane nyaya anotongwa iye zvichienda zvikaita sei. Baba vari kubvunza vachiti izvo mwana ndewangu akapara mhosva ndewangu kunyangwa kakuru akaita musha wake mwana wangu asi kana dzave mhosva dzinotongwa dzichibva kwandiri kubva papi kusvika papi. Zera remwana uyu 27 years akaita mukadzi akaita mwana ndokuita mukadzi wepiri waapara mhosva mukadzi wepiri. Madzimambo vane kodzero yekuti mwana uyeye ane musha wake akapara mhosva vanouya vachizotora Mombe kwandiri. 1 2 Mombe yakatunga munhu payakafa chakatorwa mwana chete akaiswa kumochari izvo zvakavigwa. Iyo Mombe yacho payakafira haina ari kuitora yakundwa. Right? Vanoti ndovaridzi vayo vakatora Mombe nekwaMambo vakaitora kuMombe iyi vachiti ndeyavo kubva musi vayafira ipapo havasati vaitora dzangori honye dziri kutatama ipapo. Vanhu vemunzvimbo zvakai vari kuchema vachiti ko hapana here muridzi weMombe azotora Mombe yake chikonzero inyama hongo but yakuti nhuhwira. Right? Baba vane mwanakomana akamitisa vekutorerwa Mombe naMambo ndivo vaunza nyaya kuNational FM. Ndivo vaunza nyaya kuNational FM. Mwana mpakatorwa Mombe dzakatorwa dziri ngani dziri 3 dzakatorwa dziripo 3 2 dzaienda kuvabereki vemwanasikana akamitiswa ichokwadi 1 yaienda kuna Mambo. Baba vane mwanakomana akamitiswa pavakaenda kunotora Mombe iye kwaMambo vakanoitora here aiwa vakanoisiya. Okay havana kutora Mombe dzaitiza dzega. Okay dzaibvile kwaMambo haina kutiza yekwaMambo haina kutiza itoriko idzi 2 ndo dzaitiza kubva kuvabereki vemwanakomana wemwanasikana akamitiswa dzichidzokera kuvabereki vemwanakomana akamitisa. Ichokwadi baba vakazotuma mwana wavo wemwanasikana kuti endai munotora Mombe pamwechete nevamwe vakomana vaviri. Ichokwadi munhu akatungwa mwana akatungwa mukomana mwana wani mwana akakumbirwa mutorwa akakumbirwa kunzi endai munonditinhira Mombe dzangu ndinotokubhadharai. Asi endai nemwana wangu ndiye ane kodzero kusvika pamba vachiti tisu tavinga Mombe dzedu. Akazotumwa munhu akapiwa basa rekunzi perekedza mwana wangu munotora Mombe. Baba iyoyo ndimwe nyaya yanchova inayo takasiyana nekuti mwana uyu akafira ipo. Yes. Muri kunzwa Zimbabwe zvakaitwa naMambo ndizvo here kuenda kunotora zvipfuwo mudanga rababa vasiriwo vakamitisa mudzimai uyu mukadzi uyu
hongu ndiwo varidzi vemwanakomana, asi mwana uyu akura atori nemudzimai kane mwana. Izvozvi uyu mudzimai number 2 vakangotadza kuwirirana chete, nyaya ikaendeswa kwaMambo. Mambo vakanotora kaMombe 3 mudanga rababa wemwanakomana uyu. Vakagona here Mambo? Then mombe yekuzotunga iyo yekuzotunga mukomana anga akumbirwa kuti aperekedzeka mwana wababa ava kunotinha mombe. Panoitwa seiko pakadaro? 0713938538 0713938538 ndechekuplumtree chibabesa iplumtree. Muri kuti kudini kone icho chekuplumtree? Hanzi na chaitwa nyamukuvengu paparachute regiment inkomo kanyemba ndimutsoka gogo mpofu Nolani Mutambira regaisa monogwaya na Nobert Chabeta ndichiti pfo Merry Christmas Zimbabwe. Zvikanzi Christmas Day is the period extended from 24 December to 6 January. Ndiyo inonzi Christmas Day. Ivi mukoma chaitwa nyamukuvengu paparachute regiment inkomo pariseko ipapo. Rekatinzwe niwa moyo wangu Tombo seidza tediasi muchapedza matsito nangwanya brothers. Zvikanzi chivara idzo 4 minutes past 11. Iva uve mbare wangu. Kizivuzi sifikile. Ndokwanera mazona tinode kupera kabi. Papa. Yes. Papa. Waza kizimusi. Shanyeza ozino yakana pigire. Shanyeza ozino yakana pigire. Shanyeza ozino yakana magire. Tova. Muwesti chete. Iwe. Ale. Baba Isabel! Sara, de. Makabvataniko kanyumbo kamwe kana wabale wangu chivara idzo tediasi muchapedza matsito ngwenya brothers National FM radio bata panonaka bata panosipa bata National FM. Hello kanyemba na poshongora. Mambo avo ngavapinde mukati havagone kutonga pari kudaka mambo chigodora apo. Mambo vechokwadi. Ndinonzi chabasi botu pateki maini. Hanzi mambo avo ngavapinde mukati havagone kutonga pari kudaka mambo chigodora. Mambo havana havo kutonga nyaya mushe nekuti haisi ngozika inonzi weropa iyo imhosva yaifanira kakubata muridzi chete. Uyo mwana akatungwa hapachisina zvichaitika nokuti mombe yacho yakabva yafa. Dai iri mhenyu yaiurayiwa. Ndinonzi faiferera giant mondoro mubayira. Kuri shoko kwamubayira nhasi baba Isabel. Yes. Mashoko atiri kugamuchira. Maona tichibuda apa. Mashoko ndafonerwa nechinjera Mambo. Alright. Riri kushevedzera kuti hazvina kumira mushe. Takatambira mashoko emunhu akatumwa kubva kwaSabhuku. Sabhuku wemwana wekumba kwekutorwa mombe. Wemwana wekumba kwababa wekumirisa mwana. Abva atumwa neshoko kubva kuna baba vemwana wewe. Kuna Mambo kuti ndiri kukumbirawo mombe yangu.
pulo dzokurai. Mombe inatu. 1 yakaenda kwaMambo. Ndizvozvo. 2 mombe dzakaenda kuna baba vane mwana akamitiswa. Ndizvozvo. 2 mombe dzakaenda uko. 1 ndo yakafa ikatunga munhu akafa afa. Ndokubva yadzokera. Kudzokera kwayakaita vari kunzi uyai mutore mombe yenyu havachadi kunotora. Ndokubva murume atoenda kwaSabho kunotora kuti izvo wonaika handigari nemombe yevanhu. Mutongo waMambo wakati mombe ngaiende uko. Mombe yadzoka havazi kuda kutora ikadya pamaminda evanhu nokuti ikajaira kutoera mombe dzangu. Ndichazonzi ndini ndakonzeresa haichisiri mombe yangu. Right. Sabhuku ndokuudza vanhu vaya but vanhu vaya havasi kuita kunotora mombe vari kuramba. asi nezuro mashoko akatuma zvakare Sabhuku nababa yokutorerwa mombe ava vande mwana akamitisa akanzi enda kwaMambo unoudza kuti Mambo ndiri kukumbirawo mombe yangu yamakatora. Akumbira kuti mombe kuyekaende kuna Mambo haina kudzokera noda sei asi vatumirwa shoko nezuro kunzi ndiri kukumbirawo mombe yangu yamakatora. Baba vane mwana akamitisa ndiwo vatumira shoko kuna Mambo kuti pamombe 3 dzamakatora 1 yamakaisa mudanga menyu ndiri kukumbirawo kamombe yangu kuti idzoke. Apasati pane mhinduro aisete inyaya nezuro iyi. Right. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe imwe chimbotunga munhu kudaro Mambo achaita sei. Mambo pakatumirwa ka message iyi vakati kudini. Ano asatanzwa mhinduro apa ende mombe asatadzokera. Kanyemba takakubata kuti dzipa chimuti hatibve chokudya kwedu tsudzura ndo kunonzi kudya kwedu pachimuti tsudzura tiende Kanyemba. Ndinonzi Rodney Shumba ndiri panapa pa Epworth pariseko pa Epworth nhasi chiri chifundo nakupusira zakuti muri kuti pata bwino bwino. Kanyemba na Bhozho Mambo vakatadza hakuna zvakadaro munhu munhu ane musha wake anofanirwa kuti abhadhare yega. Vaisafanirwa kutora mombe dzababa. Ndini zvabata zharo ndiri panyadonho kunoko kuMozambique. Kuri seko kuMozambique Mambo vakakanganisa kutora mombe mudanga rababa vanyakupara mhosva. Akura uyo anozvionera ega. Uyo mombe inoenda kwaMambo ndeye ikoko kunge ndiwo vakamitisirwa mwana here udyire Mambo avo. Ndinonzi Jonga Coleni 4 streams farm kumvuru. Hanzi kwaiwo Mambo unotora kamombe 1 kuti ndiwo vane mwana akamitiswa. Vatereri amene nasiweza maoko Mambo vakadarikidza havafaniri pariseko pa DZ extension nhasi. Icho ndicho chokwadi baba vane kodzero yokurorera mwana nomutemo wechivanhu iwoyo. Ndinonzi Advocate KD Muronda Marvelous Chigwida paguruve pamasvitsi. Baba Isabel hanzi ndo chivanhu chedu baba vane kodzero yokurorera mwana. Right. Panapa pandiri zvesve ndine musha nevana vangu ndikaparamura musha yangu vanodzokera kuna vamarimira. Iri ndiya baba sezvizvo vane kodzero kuti tiri kuroora ndauya kuzisawo 2 cents zvori mwana wangu noti kuti ndaparamura musha dzangu dzinoenda kunotora kuna baba vangu. Koisabhe vakaparamura auta sei. Ameno ndosaka tichidaka kunzwa imi vatereri manyama kuti munoti kudini ko iPlumtree Kanyemba na Bhozho Mambo vanofira mahara kana vachidaka kupinda muna 2024 ngavadzosere mombe nhasi chaiye. Ndinonzi Mandebvu pa Waterfalls rikiti bvu aripo vari kutotaura panapa kuti ini zvandaona ndezvekuti baba vatumira shoko hunhu vane order kwanzi kana vakasagamuchirwa vanokutuma mombe. Yes. Saka mombe kwaMambo iringe ichida kudari. Mudhara uyo ane mwanakomana wekumitisa anopedza masports ngapedze futi kwaMambo ikoko. Mambo dzoserai mombe iyo zvisati zvashata. Famba mudhara famba. Ndinonzi Ishmael Mukonji ndiri kuWaterfalls. Beyond deep down beyond